Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake wotenzi. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Kwazivai vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari nemukana wavatipa kuti timbotaurirana pamusoro peshoko raMwari. Nyaya toda kutaura pazuva ranhasi inyaya isingafarirwi nevazhinji kunzwa, inyaya isina kujairika, inyaya yekuti kana vamwe vakainzwa vanovhunduka, vovhundutsirika, votyisiwa. Panguva dzinedzi ndiri kuda kuti tingoyeuchidzana pakati pedu kuti uchafa. Ndiri kureva iwewe wakagara wakanditarisa, ndiwa ndiri kureva kuti uchafa. Hauzorarami nekusingaperi, hazvikozorambi zviri zvazviri nekusingaperi. Riripo rimwe zuva pachapinda mafoni, pachifonewa, pachibvunziwa kuti maapapi, vanhu vachibvunziwa kuti mapepa ari kufamba sei, vachimanyisa mapepa emaburial order ako iwewe. Pachabvunzwa kuti iko zvino maapapi, vachiti vanhu ngavachifanira kuimba, taakuda kusvika, vachireva kusvika nebhodhi yako. Saka pazuva ranhasi tinoda kungoyeuchidzana kuti munhu waMwari, zvinhu hazvirambi zviri zvazviri, uchafa. Kana uchiverenga Bhaibheri, shoko raMwari, mukati mebhuku raMuparidzi chapter 9 pavhesi ya 5, Bhaibheri shoko raMwari rinoti nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwi. Ndoda kuti titarise vhesi zvakanaka. Iri kuti vapenyu
vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. In other words, muparidziri kutiyo munhu anonzi mupenyu, munhu anoziva kuti anofa. Munhu anonzi mupenyu, munhu anoplana achiziva kuti pada ndinozviita ndiri mupenyu, kana kuti pada zvinokoneka ndafa. Munhu anonzi mupenyu, munhu anoti chero akatenga stand anoziva kuti ndogona kuivaka, kana kuti zvinogona kukona ndafa. Munhu anoziva kuti mupenyu, kunyange achiaplaya loan anonzwisisa kuti loan inogona kusara yobuda, ndisi sipo yaapruviwa. Saka vapenyu vanoziva kuti vachafa, asi vakafa havana chavanoziva. Kana munhu achirarama sokuti haafi, achiplana sokuti haafi, achingomuka achibuda mukati memba asina kana kunamata kana kutenda Mwari sekuti haafi, munhu iyeye ndiye ari kunzi munhu iyeye akafa. Nemhaka yei? He is just a moving grave. Anorarama sokuti haafi. Saka muparidzi ari kutiyeuchidza vapenyu vanoziva kuti vachafa, asi vakafa havana chavanoziva. Nemhaka yekuti havacharangarigwi. Ukaverenga verse 6 inototitaurira kuti rudo rwavo, godo ravo, zvese zvinenge zvapera, nokuti havachipo uye havachina chavanogona kuita pane zvose zvichaitwa mukati menyika. Zvinoreva kuti kudini? Zvinoreva kuti rudo runoitwa navapenyu. Kana uchiri mupenyu ndipo paunogona kuda murume wako. Kana uchiri mupenyu ndo paunogona kuda vana vako. Kana uchiri mupenyu ndo paunogona kuda mudzimai wako. Kana uchiri mupenyu ndo paunogona kuda vabereki vako. Nokuti kana wafa haucharangarigwi zvakaipa zvako nezvakanaka zvako, zvose zvinenge zvapfuura. Regai tiverenge mukati mebhuku raJeremiah, Jeremiah chapter 18. Ndinofarira pfungwa inonyogwa mukati mebhuku raJeremiah. Mwari achitaura naJeremiah anotiye Jeremiah chapter 18 kutangira pavhesi ya 1. Shoko rakauya kuna Jeremiah richibva kuna Jehovha richiti, simuka uburukire kuimba yomuumbi wehari, ipapo ndichakuzivisa mashoko angu. Verse 3, Jeremiah anoti, zvino ndakaburukira kuimba yomuumbi wehari, ndikamuona achibate basa pamakuyo. Mwari achitaura naJeremiah anotiya, ndine shoko randinoda kuti nditaure newe, badi shoko iri kuti ndigona kutaura newe ndinoda kuti undodzidza chimwe chinhu pane zviri kuitwa nemuumbi wehari. Saka shoko raJehovha riri kuti kuna Jeremiah, chisimuka uende paimba yemuumbi wehari. Kana wasvika ipapo pane zvandinoda kuti unoona ugogona kudzidza kuti ndigogona kutaura newe. Jeremiah anoti, ndakasimuka ndikaenda kuimba yomuumbi wehari. Pandakasvika pari ndakawana ari pabasa, ari bhizi kubata basa pamakuyo. Hanzi naJeremiah, zvino mudziyo wakanga achiita nevhu wakati washatiswa mumaoko omuumbi wehari. Ndakaona muumbi wehari achitorazve ivhu iroro achiumba imwe hari sezvaakafunga muumbi wehari. Jeremiah ari kuti pandinosvika paimba yomuumbi wehari, ndinosvika ndowana ari pabasa rake. Akanga achiitei? Akanga achiumba hari dzake nevhu. Kwanzi pakuumba hari dzake kwaita, Jeremiah anoti, ndakatarisa, ndakaobserva, ndikaona kuti muumbi wehari aiti kana akaumba hari yake, waiti apedza kuumba hari oigadzika pamberi apo, oitarisa, oinanganidza. Kana achinge aitarisa, waiti hari inenge isina kubuda zvakanaka mumaziso ake muumbi wehari. Ndoda timubate chimwe chinhu. Jeremiah ari kuti muumbi wehari pakuita basa kwake kwakanga achiita,
inini ndakagara ndakatarisa, inini handina input yandakakwanisa kuita pakuumbwa kwehari, asi muumbi waita basa rake. Kunyangwe ndiripo akanga asingandiconsult pabasa rake, asi chandakatarisa ndikaona ndechekuti aiti kana akaumba hari yake akaona isina kubuda zvakanaka semaonero ake, iye muumbi wehari waitora hari iya oipwanya. Kana achinge aipwanya otora ivhu racho oumba imwe hari inomufadza muumbi wehari. Saka Jeremiah ari kuti izvi ndo zvandakatarisa. Asi vhesi ya5 inobva yati ari ipapo pakuobserva basa rakanga richiitwa nemuumbi wehari, ipapo shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, zvanzi naJehovha, naimi imba yaIsraeri, handingagoni kuita nemi sezvinoita muumbi uyu wehari here. Tarirai ivhu ndo pandinoda. Tarirai ivhu sezvarakaita muruoko rwomuumbi wehari, ndizvo zvamakaita muruoko rwangu, imi imba yaIsraeri. Saka Jeremiah ari kuti pandakanga ndakatarisa ndichiobserva basa remuumbi wehari, Jehovha ndo paakatanga kutaura neni. Akati wagona kusvika panzvimbo yandanchida kuti uite. Jehovha ndobva ati kuna Jeremiah, Jeremiah, tarisa sezvakaita ivhu mumaoko emuumbi wehari, ndo zvakaita Israeri mumaoko angu. Nemhaka yei Mwari ari kuti simba rauri kuona rine muumbi wehari akabata ivhu raanaro mumaoko ake, ndo simba randinaro pamusoro paIsraeri mumaoko angu. Zvauri kuona zviri kuitwa nemuumbi wehari ndogona kuzviita naIsraeri. Muumbi wehari ari kuita sei? Ari kutora hari oiumba sezvaanoda. Kana aiumba sezvaanoda, kana ikaramba kubuda zvakanaka mumaziso ake muumbi wehari, muumbi wehari ari kuita sei? Ari kutora hari oiputsa, oumba imwe hari inomufadza semaonero ake. Saka Mwari ari kuti ndo zvakafanana naIsraeri mukati memaoko angu. Ini ndiri Mwari, Israeri munhu wangu. Ndine simba rekugona kuita zvandinoda naye, simba rekudi, simba rekuumba kana kuputsa. Rega ndikuudze munhu waMwari, upenyu hwedu huri mukati memaoko aMwari. Mwari ndiye ane simba yekuita zvaanoda neupenyu hwako. Dambudziko rataita mukati meupenyu nderekufunga kuti tinoita zvatinoda neupenyu hwedu. Yeti Mwari ari kuti Israeri ivhu riri mukati memaoko angu, ndine simba rekuumba kana kuputsa. Rega ndikuudze munhu waMwari, iwe pauri kukalkuleta makore uchiverenga makore awararama, Mwari ari kuona kuti hari yave kusvika pandinoda kuti iite, ndave kuda kundoiputsa. Dambudziko rataita mukati meupenyu nderekuti kana tichitaura nezvenyaya yekufa, vakomana nevasikana vane ma20 years, ma25 years vanotanga kutarisa, vadhara vati kurirei vave kuma60 nema70 vokalkuleta metsi dzavo, vofunga kuti rufu ruchatanga kurova vadhara vakuru, ukaona rwozosvika patiri tozoita serious. Kana tichitaura zvekufa, vanhu vasingarwari vanotanga kufunga hama dzavo dzinogwara, votanga kufunga vari pamapiritsi eBP nevari pamapiritsi eshuga, vofunga kuti kana ivavo vatanga kufa rufu kuchazosvikira isu vasingagwari. Yeti rufu harutangisa izvozvo, runogona kutanga kutora mutano ruchisiya anorwara. Rufu gunogona kutora breadwinner kuchisiya asina kana plan. Rufu gunogona kutora mudiki
guchisiya mukuru. Saka teerera unzwe munhu waMwari. Mwari ari kuti kuna Jeremia, upenyu hwemunhu hwakafanana nehari mukati memuumbi wehari. Kana upenyu hwako huri mukati memaoko aMwari, pane vamwe vanhu vanopa Mwari nguva kuti Mwari ndichazoita serious nemi kana ndichinge ndapedza college. Vanokangamwa kuti varipo vamwe vakadzidza vakaenda kucollege, but pakazosara poitwa magraduations, ivo vakagraduate in absentia, vasipo vafa. Saka rekedza ndikuudze munhu waMwari, rufu haruna respect needucation yauri kuita. It's high time utendeuke udzoke kuna Mwari. Upenyu hwako huri mumaoko aMwari. Vamwe vanhu vanofungidzira kuti kana ndikatanga ndaona murume akanaka anondiroora ndopa ndichazotanga kunamata. Yeti varipo vakafa vasina kurogwa. Rega ndikuudze munhu waMwari, tarisa zviri kuitwa nemuumbi wehari pamakuyo, unogona kunzwisisa upenyu hwako. Vanhu vakawanda vanofungidzira kuti vanofanira kutanga vatsvaka mari. Kana vachinge vatsvaka mari, vaiunganidza vaiwana, ndopa vanozoya kuzonamata Mwari. Vanokangamwa kuti varipo vakafa vachitsvaka vasina kuiwana. Saka Bhaibheri, shoko raMwari rinotiburitsira pachena pana Mateo kuti tangai kutsvaka ushe hwaMwari kutanga, zvimwe zvese zvikozotevera. Upenyu hwako, hama yangu, hwakafanana nevhu riri mukati memaoko emuumbi wehari. Ivhu riri mukati memaoko emuumbi wehari. Muumbi wehari ane simba rekuita zvaanoda nevhu rake. Ane simba. Jeremia ari kuti paakanga akagara Jeremia, I want to believe Jeremia aiti kana akatarisa chinhu chaiumbwa, hari yaiumbwa nemuumbi wehari, aiti kana akaitarisa Jeremia chero akaona hari yakanaka mumaso ake, muumbi akaona hari yakashata, Jeremia akanga asingakwanisi kumisa muumbi wehari kuputsa hari yake, nokuti muumbi wehari ndiye aiziva hari yaanoita. Rekedza ndikuudze munhu waMwari, munhu wose upenyu hwake huri mukati memaoko aMwari. Pane vamwe vanhu vane nhoroondo yeupenyu inobhowa, asi kunyange ikakubhowa muridzi wake kana achiri kumuda, hari iyoyo haipwanyiki. Pane vamwe vanhu vane nhoroondo yeupenyu inonakidza, asi kunyange ukakunakidza, as long muridzi asaidi anoputsa hari yake. Saka ndiri kuzama kuti kudini? Ndiri kuzama kuti munhu waMwari zvinotsvaka kuti tichangamuke tingware, tizive kuti upenyu hune muridzi ari kutiyeuchidza pazuva ranhasi. Israeri, ivhu sezvarakaita mukati memaoko emuumbi wehari, ndo zvakaita upenyu hwaIsraeri mukati memaoko angu. Kana uchiverenga Bhaibheri, shoko raMwari kuna mapisarema 103 verse 14, inotiburitsira pachena, nokuti iye unoziva chatakaitwa nacho, unorangarira kuti tiri guruva. Kana ari munhu, mazuva ake akaita souswa, seruva resango iye unokura saizvozvo, nekuti mhepo inopfuura pamusoro paro, vone raenda nenzvimbo yaro haichaizivi. Bhaibheri riri kuti kudii? Bhaibheri riri kuti munhu anofanirwa kugara achirangarira kuti akasikwa nei. Munhu akasikwa neguruva, saka nokudaro munhu haagari. Mwari ari kutiyeuchidza nhasi, kana ari mazuva emunhu akaita souswa, kana kuti akaita seruva resango. Ukaverenga zvakare kuna Job chapter 14, inotirangaridza zvakare kuti munhu akabagwa nemukadzi ano mazuva mashoma okurarama, azere nekutambudzika, asi anobuda semumvuri, gare gare anotiza, anobuda seruva, gare gare anosvava. Rekedza ndikuudze munhu waMwari, pane nguva inobluma munhu, pane nguva inonakidza munhu kutarisa, pane munhu nguva yekuti akageza anonyatsotsvinda, mafuta anobatira achivaimira. But rekedza ndikuudze munhu waMwari, Bhaibheri, shoko raMwari riri kutiburitsira pachena
kuti kunyangwe mafuta achiri kubata, kunyangwe uchiri kugona kupoda nekuzora madota ekumeso zvichibata zvichiyevedza, but iripo nguva apo munhu paanoshayikwa panyika. Ukatarisa ruva kana kuchiri kuseni, ruva rinonakidza kutarisa, ruva rinoyevedza kutarisa, marose anenge akanyatsobluma achionekera, but ukati gare gare unoona ruva risisipo. Nemhaka yei unoona ruva rasvava? Nemhaka yei? Nemhaka yekuti kana zuva rikabuda ruva rinosvava. Ndo zvatiri kuyeuchidzwa namapisarema kuti munhu, upenyu hwemunhu hwakafanana neguruva. Munhu wakasikwa neguruva, gare gare pamusoro peguruva, mhepo inovhuvhuta inoya yoritsvaira yoenda. Munhu waMwari, rekedza ndikutaurire, pamazuva ekugarika, mazuva ekudya zvinonaka nemazuva ekuwana mari, usakangamwe Mwari. Nemhaka yei? Gare gare haugari, unotiza seruva. Kungoyeuchidzana munhu waMwari, hatizorarami nekusingaperi. Rimwe ramazuva tinofa, rimwe ramazuva tinofa, tinoshayikwa panyika. Kana uchiverenga zvakanaka Job chapter 14, ukanoiverenga iwewe pavhesi ya5, inotibuditsira pachena mazuva ake zvaakatarwa, mwedzi yake yakaverengwa nemi, makamutarira miganhu yasingatenderwi kudarika. Job kana achitaura anotibuditsira pachena kuti imi Mwari mazuva ake makamatara. Mukati mekurarama kwatiri kuita, tese tiri mukati menyika tine mazuva ekurarama takatarirwa naMwari. And Job anobuditsa pachena kuti mazuva ake zvaakatarwa nemwedzi yake yakaverengwa nemi Mwari. Rega ndikuudze munhu waMwari, pauri kuverenga mabirthday, Mwari ari kuverenga mwedzi, kuti pamwedzi yauri kucelebrata uchifara uchiti ndasvitsa 30 years, Mwari ari kuverenga kuti pa 30 years dzawasvitsa wasarigwa ne5 years dzekurarama. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti akatara miganhu yatisingatendegwi kupfuura. Kana muganhu uchinge wasvika, muganhu inotisvikira nenguva dzakasiyana. Hazvinei kuti uri papi, vamwe inotisvikira tiri pamusika. Unonzwa konzi vanga vakagara pamusika pavo, avakangonyarara, havana kuzotaurazve. Rega ndikuudze munhu waMwari, miganhu inotisvikira zvakasiyana. Vamwe ichatisvikira tiri mukati memakombi, tiri kufamba mukati menzira, tichienda mukati medzimba dzedu, tichibva kushopping. Unonzwa konzi kombi yangorola ikapidiguka, vamwe vanhu vose vararama, asi kwafa munhu umwe chete. Muganhu unenge wasvika. Vamwe ichatisvikira tiri mukati memahighway, tiri mukati memabhazi, tiri kuenda kundohodha kuBotswana kana kuSouth Africa. Muganhu uchatisvikira takaloda mayusa namapula. Muganhu haunoende kuti uri papi. Bhaibheri shoko raMwari rotibuditsira pachena, Mwari wakatitarira miganhu yatisingatendegwi kupfuura. Kana muganhu uchinge wasvika, zvisinei kuti une mari kana kuti hauna, zvisinei kuti wachembera kana kuti uchiri muduku, kana muganhu uchinge wasvika, hakuna anopfuura, hakuna anopfuura. Wakatitarira miganhu yatisingatendegwi kudarika, mwedzi yake yakaverengwa. Rega tiyeuchidzane munhu waMwari, tingoyeuchidzana kuti takatanga gore zvakanaka uye takaritanga tose. Patakaritanga takanga tine maresolutions nemaplans, ende pakuritanga kwedu hatina kufunga kuti gore rino ndo rekupedzisira, but varipo vatakatanga navo gore vatisingazopedzi navo. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti miganhu yakatagwa naJehovha ichatikwanira panguva dzakasiyana. But chandoda kuti ndikuyeuchidze ndechekuti muganhu usati wakwana, wadini kusarudza Kristu mukati meupenyu hwako. Wadini kusarudza Kristu mukati meupenyu hwake. Bhaibheri shoko raMwari rotibuditsira pachena kuti imi Mwari munoverenga nhanu paupenyu hwemunhu. Isi tinoverenga makore, ndosaka ticelebrata mabirthday. Asi Mwari anoverenga masteps patiri kufamba, tichifambira zvatiri kufambira,
Mwari anenge achiverenga achicalculata kuti tiri kutapudza pamasteps atakaverengegwa naMwari kuti tinofanirwa kurarama. Saka nekudaro zviri nani kupedza nguva yako uchifambira zvinokupa ruponeso than kupedza nguva uchifambira zvisina maturo. Nemhaka yei Mwari wakatitarira miganhu yatisingatendegwi kupfuura. Vanhu vakawanda vanozopedzisira vakuchema kuti hama yedu yaroiwa, tatisingafunga hakuna kuti hama yedu yaroiwa. Mwari wakatitarira miganhu inotisvikira panguva dzakasiyana, inotisvikira panguva dzakasiyana. Ndosaka ndambotaura ndikati upenyu hwedu mukusiyana kwawo wakatosiyana ende hunonetsa kuverenga. Nemhaka yei Mwari wakativanzira mazuva acho. Dai zvaigona kuti tiratidzwe, dai ndaigona kuratidzwa kuti ndasara nenguva yakadini, ndaigona kuita serious neupenyu. But Mwari wakativanzira mazuva iwayo. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti anoda kuti tirarame tiri maari nguva dzose. Ndosaka achitaura kuti garai mandiri neni ndigogara mamuri. Nokuti kana munhu ave muna Kristu chava chisikwa chitsva. Tikagara muna Kristu, Kristu akagara matiri, tinorarama upenyu hwedu mazuva ose tichitya Mwari tichimurumbidza. But dambudziko redu nderekufungidzira kuti kana ndazogwara ndopandichaita serious nechechi. Saka vanhu vakawanda vanotambisa makore avo vachine utano vachimirira kuti kana ndazogwara ndozoita serious nekunamata, because vanhu vanofunga kuti kugwara ndokunoita kuti ufe. Yeti Bhaibhuri riri kutidzidzisa kuti kugwara hakuziri iko kunoita kuti munhu afe, asi chinokonzera miganhu yatakatarirwa naMwari. Chero varoi havasirivo vanouraya munhu. Chinouraya munhu muganhu wakatagwa naMwari. Kana muganhu uchinge usati wasvika, kunyange varoi vakazama munhu haafi. Kunyange ukapinda mutsaona inotyisa munhu haafi. Nemhaka yei? Muganhu unenge usati wakwana. Asi kana muganhu ukakwana, munhu kunyange asina kugwara, kunyange pasina chinombofungidzikwa, munhu unozorora. Kana uchifa unofira mumaoko mani. Ndosaka Paul kana achitaura Philippians chapter 1 verse 21, for me to live is Christ and to die is gain. Ari kuti Paul, kana ndichifira mukati memaoko aMwari haisi loss i profit. Kana ndichifira maoko aMwari haisi loss i profit. Saka newo kana ukasarudza Kristu, kana uchida kufa rufu rwakanaka, sarudza Kristu mukati meupenyu. Kana ukaviga upenyu muna Kristu, mune tariro yekumuka. That's why kana achora kuna John 14, Jesu kana achora anoti ndinoenda nogadzira pekugara. Kana chingaenda kugadzira pekugara ndoziva ndokutora kuti pandinenge ndiri nemi mugovapo. Nokuti Kristu anoda kugara nesu muupenyu usingaperi. Hama inodikanwa, ndiri kutaura newe. Funga upenyu hwako. Funga upenyu hwako. Upenyu hwako wakanaka here na Kristu. Upenyu hwako wakanaka here. Uchiri kuona sekuti une nguva here. Uchiri kuona sekuti nguva ichiripo here. Uchiri kuona sekuti zvinhu zvako zviri right here. Ndiri kungotaura newe hama inodikanwa. Dzamisa mwoyo wako unyatsofunga zvakanaka. Wadini wasarudza Kristu mukati meupenyu? Wadini wapa Kristu nguva mukati meupenyu hwako? Hatizivi. Pamwe ndiri kutaura newe kekupedzisira. Maybe ndio message yako yekupedzisira. Is it well with you? Zvakanaka here newe? Handizivi mamiriro eupenyu hwako. Dzimweni dzenguva utori pa deathbed, zvinhu hazvina kumirira zvakanaka. But Mwari ari kukupa mukana wokutendeuka pazuva ranhasi. Dzimweni dzenguva you feel uchine simba, urida kupostpone here kuponeswa kwako. Ndiri kutaura newe panguva dzino. Ndoda kuenda panguva yekunamata. Ndoda kuti tinamate tose. But ndoda kuti unyatsofungisisa. Zvakanaka here nemwoyo wako? Zvakanaka here nemwoyo wako? Kana nguva ingakusvikire, is it well with you? Zvakanaka here nemwoyo wako? Hanzvadzi yangu. Zvakanaka here munin'ina, mukoma? Zvakanaka here? Zvakanaka here baba? Ndiri kuda kunamata nemi. Kana chiri chishuwiro chenyu kuti Mwari akusimbisei,
akugonesei kufesana nerufu, akupei nguva, agone kukupai simba rekugona kufesana nerufu. Kana chiri chishuwiro chenyu, madini masimudza ruoko apo tiri kunamata, ngatinamatei. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai nerudo rwenyu kwatiri. Ichokwadi Mwari, tanzwisisa kuti tinofa. Mwari, rufu harunei nepatiri iko zvino. Rufu harunei nestatus. Runogona ngotisvikira tine mari kana tisina. Runogona ngotisvikira tine chikoro kana tisina. Mwari, munamato wangu panguva dzino ndokuti musatitendere Mwari kusangana nerufu kana tisina kukusarudzai. Gonesai hana dzedu kurova, tingakusarudzei mukati meupenyu. Tingaswedero pedyo nemi, tingavhure mwoyo yedu, tingakutenderei kuti mugare. Kana muchinge magara matiri, isu tigorara matiri mamuri. Mugotinzvengesa zvakaipa saJobhu, tigotya zvakaipa Mwari. Imi Mwari mugotigonesa kuva vanhu vakarurama pamberi penyu, kuti kana mungataure zvevamwe vanhu, mugogona kutaura nezvedu. Mwari, munamato wedu ndokuti kana zvichinge zvaitwa zvapera, ivaiwo nesu mugonyora mazita edu mukati metsamba reupenyu. Tanamata nekutenda muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Domutewera kweseko nadzizako mosembera ndotonga